tichiona kupinda munyaya yedu yanhasi unoyu. Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Right, muchirongwa chedu chanhasi unoyu tina mai pano vane mwanasikana wavo vauyawo all the way from Marondera. Mwana wavo ane 10 years. Vari kutaura nyaya inotyisa, nyaya inoshamisa zvokuti muchizvinzwa unotonzwa vhudzi kutomira chaiko. Amai Vimbai, makadi henyu tokutambirai nemufaro mukuru mune chino chirongwa. Aiwa, toti tinofara tete, munofara here? Aiwa, tinofara. Kuri seiko kwabviwa? Tongoti kwabviwa inyasha. Aiwa, ndokumbira mutaurise kasha. Wauda kuti undityise here? Tongoti kwabviwa inyasha. Kwabviwa inyasha ka? Ende futi. Right, ndoziva nyaya yamauya nayo pano. Ndichinzwa ndakaita kunzwa vhudzi kumerera unozoti zviriko here zvinhu zvakadai. Right, mukazoona matozotibata kudai munenge matambura uye zvinenge zvichinetsa. Amai Vimbai, mungatiudzawo zvizere kuti idambudziko rei ramasangana naro muupenyu, kana mungatangira kubva kwekutanga chaiko kwakatangira dambudziko kusvika pazuva ranhasi pamuri panapa. Alright, ndotenda. Nhau yakaitika ndeyekuti rega ndini ndakazvarwa mumhuri mune vana 10. Ndino wacho kupedzisira. So mukukura mubva ndazosvika pakuwanikwa. Asi mukuwanikwa kwandakaitwa imba yacho yakazopera ndisati ndakwanisa kusununguka mwana. Ndakazosununguka mwana ndadzoka kumba kuna amai. Kana muchiti yakapera makaita pamiri kuti marriage yakabva yazongopera haina kuzoendera mberi. Okay. Bva ndasunungukira mwana kumba kuna amai. Alright. Saka taitogara zvakanaka namai. Mukugara imomo mwana azoti kure akuma 3 years uku. Ndaitawo zvekuenda kumusika ndichitengesa. Saka musi wacho ndatomukirawo kunohodha. Ndisati ndatodzoka ndakanga ndatonzwa shoko kuti mwana abiwa. Mwana abiwa asi kuonekwa. Anga akura semwana? Anga ane 3 years ipapo. Anga asara naamai? Nambuya vake? Nambuya vake. Alright. Saka ndakatodzoka shokwadi mwana hatina kumuwana. Tatozoti gare takazoona murume toti madzibaba ndiye akazosvika nemwana. Kwaitara kwacho tawana mwana nekwataigara kwanga kuri kure. Saka zvaitika izvozvo ndakatanga kutya. Saka mirai mai Vimbai, muri kumanya mabirwa mwana. Kugara kwamakagara makaita mazuva mangani? Zvezuva iroro. Same day. Mwana akauya namadzibaba? Akauya namadzibaba. Achiti awana kupi mwana? Kwaitotaura nekwatinogara kure, achitadza anga achitongofamba ega. Kwenyu kumba kwenyu akakuziva sei? Ndakaziva sei kuti ndimi waridzi wemwana? Nanhasi zvinotongondinetsa kuti saka pfungwa dzangu dzakamhanyira pakufunga kuti pamwe ndibaba wacho. Alright. Ndo zvakangomhanya kufunga pfungwa dzangu. Saka zvadaro ndakabva ndazofunga kunogara ndega. Bva ndatora mwana. So pakunogara ndega ndakabva ndaita futi imwe imba. Haina kugara futi kubva yaparara. Mwana anga ana ndinaye. Alright. Nandakuchichika kugara munzvimbo yandaigara iyi. Bva ndanogara nemwana imba yaye futi kubva yaparara. Bva ndadzoka. Asi ndakanga ndagara imwe nzvimbo. Bva ndatora mai ndatanga kugara nawo. So pakugara nawo papa nguva iri kufamba, makore ari kufamba, zvinhu zvakazombooma. Stage yekuti mwana anga afanira kuchienda kupi? Kuchikoro. Bva ndambosuduruka nzvimbo. Zvaizvoti ndakaitawo shamwari yakanditi uya utore mari yekuti ubatsirikane. Saka ndaenda kwakwe. Mwana akasara nambuya vake. Ndakanoita 6 months ndiriko. Kwakwangu kusina chiriko, ndakutoshaya kuti ndodzoka sei kupi? Kumba. Kushamwari yange yati muzotora mari? Shamwari yakazotadza sei kukupai mari maenda? Ndaitonyeperwa, kwangu kusina chiriko. Okay. Saka ndakatozoita zvaizvo kutobatsirwa nemapurisa kuzodzoka kwandakazoita. Kuzodzoka kuna mai nemwana? Alright. Ndichidzoka bva ndanowana hangu basa.
so mukufamba umo kumakwiriro andakaita mashuro kune zvaiitika mandakazoita dzimba dzeisomo sekuti ndaisanganawo nedambudziko rare rembobobo ndakaita for 5 years. Nyatsotiudzai zvese ipapo chii chaitika? Ndakatanga kunzwa zvezvekuti musi wazvakatanga sekuti ndiri kusangana nemunhu pabonde asi ndisina munhu wandinaye anga atori masikati. Makarara? Ndakatogara masikati ndaitorwa musoro musi wacho. Bva ndatoudzwa wandaigara naye kuti ndo zviri kuitika akati ndo wacho unonzi Mbobobo. So zvadaro zvakaramba zviitika zvaiva zvekuti ndakasvika pakuzoita mental challenge. Zvekutonzwa dzimwe nguva kutoti bvisa kana hembe udini ufambe, ndo zvimwe zvinhu zvakazokonzesa kuti imba yepiri idini iparare. So dambudziko roranga ramba ndinaro rakatozopera tongoti zvegore rapera pasera ndo parakazopera nekutiwo dzimwe nguva pambedha pandaitorara waitonzwa kuti mune chinofamba mwe musi zveshwara ndakatomboona nyoka iri mukati megumbezo live ichitokurosa ndikatoshedzerawo nepamba pana ndakugara vanhu vakangoti ngatinamate. Vanhu vacho vakaiona? Hawana kuiona asi ndakaiona vanhu vabva vangoti ngatinamate. So ndakatozosvika pasteji yekuti ndakatozodhisaida kuti ndinandirara hangu pasi. So ndachizodzoka apa paindawana basa ndakazosarudza kuti kugara ndega sekuti mukufamba kwandaita ndichinzwa nhau idzi ndaikuudzawo kuti ipo pana amai apa pane nyaya. So ndakasarudza kuzogara ndega bva ndanoseparata pekugara nawo. So wakasara nemwana kwemwedzi mitatu bva ndazotora mwana. Ndatora mwana ndakamutora nenyaya kuti makosta achanga akundinyanyira kuti uri kusaplaya kwaamai nekwauri. So ndatora mwana kudaro ndopakatanga kunyatsonika zvinhu zvese. Waida kuti wakazama kuda kuita chino basa randaita panguva iro rakatanga ngodona. Waita basa reremaoko? Ndaitengesa so maproblems aitanga ngosimuka kutonzwa kuti uyu azodai arwara uyu adai mari yese yobva yatopera. So ndakasara ndisina chinhu ndo pakatanga kurwara musikana nemaziso nemusana. Musana unorwadzwa nemunhu mukuru uyu. Musana? Saka kuti apa maina handisisina kana dola kuti ndibate vanhu vekumba kwavo ndinozesa. Kwababa wake vaiva makasiyana? Ndinozesa. Saka pana akazontaura akati tora moto akati mashizha chomusvinire mubva zvaita sangori zvinopora hanzi asi chimbofamba naye. So pakufamba kwandakaita naye ndo pandakanzwa kuti mwana wenyu uyu paanosvika 12 years achanga atone mari nedzimota ane nyoka yaanayo muchiuno make. Asi nyoka iyi munhu achafanira kutanga kuraya ndimi. Saka handina kuzvikoshesa panguva yayo bva tangonzi itirwa imunamato bva tatoitirwa. Saka akaramba achirwara. Shamwari yangu imwe yandaiziva ndopa yakazondidirecta yakati chimboenda kwamureiwa bva atondibatsira zvese netransport kunobatsirwa. So kwatakasvika kuchinobatsirwa taibatsirwa pachena tichigarirapo. Wakataura kuti mwana uyu akanopinzwa musatanism anenge achitaura achiti urombo hwepasi pedziwa. So kurwara kwaanga ari kuita kusimbiswa kuti agone unosimba mabasa ake. So iye wakabva watotaura kuti iye takatomubvunza anotsanangura asi chakaitika ndechekuti chandakaona ndechekuti mwana uyu angatonyura mazviri nekuti iye anotaura kuti zvakatanga paakatanga kuenda kuchikoro mushure mekunge ambuya vake vadana hama dzavo kuti ndokumbira mundibatsire mwana aende kuchikoro ndo anoti pakaitika zvinhu izvi. So zvanga zvaamuropa zvezvekuti zvanga zvaakutomunakidza. Saka kubatsirika kwacho kwainetsa. Aigona kutokunyepera kuti handichavide asi manhero aye anogona kutoataka munhu uye ari kuda kumubatsira uye aimuataka sei? Achazotsanangura ake yega. Alright. Sekuti panguva yacho ainzi ane nyoka muchiuno nemusoro. Zvinhu zvacho. Saka zvadaro paitoti pakaita kana waroyo inharaunda nzvimbo yatakachigara iyo waibva watohakana wese wotodini. Takasvika pasteji yekuti tatakutowanzwa chitosvika nesu tisina chatinoona tisina mazemwe totowanzwa kuti ende panguva yacho kana kutosvika mutanga kuitange nyange mama kamukama kutonzwa kuti uniita usiku mutanga kumahafu 11 chienda kuma12 pakati pausiku. Kana kuti motanga kutoitange makuita madzikirira makagara musina hope pai wotosvika. Zvekutoti nimwe musi ndakatozomutombomuona iye direct kutongomuka so ndakatongotarisa naye maziso ani iye mwana uyu atouya nechimiro chekuti akagerwa musoro akatosimba mwiri wanawo usiri waanenge anawo akatomira nambuya waye wakatonditarisa
zvokuti ndakangomuka bva ndagara bva ndasika bva ndazotozoshedzera kuti satani patova paya. So airamba kutaura, so vanhu vaiva vakazogumisira vati venga wakutya manje kuti tichapedzisira tatoiswa padambudziko. Vanhu vapi vaibatsira? Wakambotanga vachiita mwoyo murefu wakagumisira mwoyo pasisina. Vakutya. Saka ndokudzoka kwatakazodini kwatakaita kumarondera. Tadzoka nhamo yakatanga kurova, takushaya chekudya, pekugara pacho takutodzingwa, basa handisisina. Ndopakatanga uchizofumura nyaya dziya kuchitanga kutaura kuti pai pamaindimusa ndisingamuke ndakaitwa gudo, tinoenda kwakati usiku achitaura nezvinhu zvacho mashandisiro vanozviita nevanoshanda nawo. So mwana wayu anga akapuwa maziso aigona kutomukudza kuti maziso ekuti anoona zvandisingaoni. Aigona kutokudza kuti nhasi ningi naningi vari kuronga zvakati zvakati, sikamuchenjereri. So akazinga kutanga kufaita bheki wana wavai nesimba raakanga akapiwa ikoko, nekuti ainzi gore rapera ndopa aifanira kunge achiuraya toti kudini apuwa crown kumvura kwacho kwaiti waenda kuMalawi. So aifanira kutanga kuuraya gore rapera. Alright. Pauri kufamba uchienda uchinotsvaga rubatsiro muchigara kwamuri kugara ikoko, nyakuzviita kana kuti vacho vamuri kupomera kuti ndo vakakonzeresa kuti mwana adaro, vaizviziva here kuti mwana right now aenda kunodzikinura? Waizviziva nekuti kwaitwa kwamhepo wachitotaura. Vachiti chi? Kuti zvamuri kuita izvi mukuzviitirei, hamutombomugoni ndewedu. Zvekuti peupesira ndikurangarira pakatozomba kwamhepo peupesira ichitoseka chiti akatiudza zvese kana nendimi dzamunotaura pano, maitiro amunoita zvinhu zvenyu tinozviziva zvese. So ndoti nemwenzira ndoti aitotengesa minamato inenge yataurwa yekunzi abatsirwe naye. Apa panouya usiku obva atoataurira, vaitomushanyira ikoko usiku obva atotaura kuti pari kurongwa so. Pane zviwe zvekuti munhu anogona kunzi ngaarutsiswe, wotoona munhu mukuru achirwara iye kutopuwa kana kuti minamato chiti kuti arutsi kana kunzwa kuti panoti kudii kana kurutsa kana kudii. Zvainetsa. Right. Nekuda kwezera remwana wedu, for those who are following us on Facebook, we are not going to put her on camera, and by the way, even the name that we are using harisi rake, kuitira kuti mangwana munhu akwanise kuzoenda kuchikoro. Nhai nyaya iri kutaura wakatanga sei, zvakatanga sei kuti upinde munyaya idzi? Zvakatanga ndiri grade 1. Ora chii chaiitika? Ndaitanga ndichishandiswa ndisingaziye. Pamwe pacho uchishandiswa sei? Kana ungatipa madetails pauri kuti uchishandiswa isi hatisi kunyatsonzwisisa kana kuti hatizvizive. Waishandiswa sei? Zvekuti munhu unotoroya pepe usikatoziva kuti uri kuroya. Pane pandakazotanga kushandiswa ndichiziya, ndichitorota ndichitopiwa ropa, nyama dzevanhu, ndichidya tichitoenda pasi pemvura kuzosvika zvakutoitika live. So zvakatanga ari maroto? Alright. And then svika zvakutoitika live. Zvakutoitika live kudaro takaenda kumvura kuya tikatanga taenda kumakuwa. Alright, ngatite so. Apa dzinenge dziri unenge uri mumba wakarara? Saka waibuda sei? Wanotora chimiro changu wochiisa segudo, riri gudo, wotosiya imi vanhu pamunoona motofunga kuti chii ndakarara. Iwe unenge wakarara apo? Inini ndakarara, wovha ndimutsa ovhati hande, wosiya gudo rinenge riri papo richitange inini. Zvoti vanhu makatomuka mutomboziva kuti handiziri ini, mune muchitongona sechendini. Ora ipapo waigara namama? Right, rege ndidzoke kwamuri amai vacho. Mwana ari kutaura kuti ndaibuda ndichienda, asi bhodhi yangu inosara iri apa. Pane zvamaicherechedza? Panguva iyoyo pazvakatanga ini hapana chandakaziva, zvinhu zvindakatozozviziva after 2 years. Sei? Alright, paari kuti ndaibuda ndichienda asi bhodhi ichisara iri apa. Pane zvamaicherechedzere pabhodhi papa? Ndinganyepa nekuti aitorara nambwe. Airara nambwe? Okay. Saka ivo nambuya vanenge vakarara kwavo? Saka iwo hauzoziva kuti varimo here kana zviri kufamba sei? Handina zvandaizoziva. Saka maibva madini?
tadaro toenda kumakuwa pane tsvimbo yataipiwa. Ndaipiwa ndobva ndanzi waipiwa nani? natete vangu. Alright. Wobva nditi rova guwe gorero ndotorirova robva ravhurika. Ravhurika panenge patone vanhu vetu vanototakura munhu iye anenge akafa iyoyo. Womutakura wotoita zvavanoita wocheka. Wocheka-cheka mapatsi. Woitora ropa rake. Vanhu motogovana nyama vanhu votodya. Totoenda kumvura kuya ropa riya rinobva ranyorwa kunzi nhingi ndiye afa. Ropa riya morimwiswa futi. Munenge makawanda sei vanhu vanenge variko ikoko? Tine takawanda. Mainge muchizivana? Maitoziva kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi? Mainge muchitaura nyaya? Nogona notipa waitonditi zvonizvo wakaongovaudza tokuuraya kana izvi zvinotoitisa mari. Tarisei isusu vamwe tine mari, iyo haudiwo kuita mari here. Wakangozvitaura chete tinobva takuuraya. Wabva ndipa nyoka. Pfungwa dzangu dzabva dzachinjaniswa nedzenyoka. Tete ndaigona kuchikoro. Pakangotanga zvinizvo ndatanga kudofora. Kusvika izvo handitogoni. Alright. Pane vamwewo vana vesaizi yako here kana kuti vanhu vakuru, vana vadiki mainge muri vangani? Vana diki taisvika kana 10. Tatisina kuwanda zvekudaro. Muchitoita shamwari neshamwari? Muchitozivana? Vanenge vari vana vekuarea kwaunogara here kana kuti unenge usingatombozoti wabva kupi? Vamwe washoma ndoziva wemuarea. Vanenge vari washoma, vamwe wacho handizivi hangu kuti vanogara kupi. Alright. Kana maita izvozvo mapedza kwakudini? Moita zvamunoita. Vachindiudza mishonga yavo yese. Ndaiswa maziso nanemasotu ekuona neekubaya. Ekubaya sei? Ekubaya chii? Zvakafanana nokuti for example munhu ari apa ndobva ndatingonzi muurayi. Unogona kungomudaiso nemasako. Iye anenge asikatombozviona. Iwe wakatogara zviri nomo. Ungomudaiso munhu wotobaya wotofa. Saka wakatonitarisa so ukatonzi baya uye wotonitarisa wotonibaya ndotofa? Iwe shauri utoseka. Alright. Saka wakabaya vangani? Nangu handisati ndakambouraya. Asi pane vaitourayiwa uchitoona kuti yaurayiwa? Hauna umbonzi chimbouraya here iwe? Wainditi uraya vabereki vako asi ndairamba. Mama vako avo? Chinzi wakauraya mama vako, wouraya baba vako, wozouraya vamwe. Kuti zviite sei? Vanenge vachida ropa ravo ndovainzi ndobva ndaita mari. Ndakangouraya munhu anofanira kutanga kuuraya ndiamai. Ndakatanga uraya amai ndobva ndaita mari. Saka wakabva waramba? Alright. Ko paunoramba vanetsani newe here? Vanoti vanotonetsana neni pepe. Woti tinokuuraya ndobva ndati aiwa chimbonimirirei ndozowauraya. Vachiti nguva yavataura yakangosvika chete usina kuwauraya iwe ndo waunenge wakutofa. Alright. Chii chakazoita kuti utange kuudza mama chokwadi zvese zviri kuitika nezvese zvakaitika? Chii chakaita kuti utange kutaura? Nhamo tata kutoshaya chikafu chekutodya zvotakaenda mumaraini kana tapiwawo kana tisinawo ndizvo zvototorarawo nenzara. Ndozvakazoita kuti nditaure. Maigoita nhamo sei imi maienda pasi pemvura muchienda kwamuri kuenda muchinzi ndokuti muite mari? Nhamo yakutorova sekuti mama waiti wakafambidzana nemunhu kana landlord wepapo vachitoitawo mabasa eyayo vobva bata nomunhu iwo nokurwa tsoka. Ainokorwa tsoka ndiani? Munhu anenge achifambidzana namama. Ainokorwa tsoka nani? Kana landlord wepapo kana inini wacho kana kutotungonzi nokura tsoka. Landlord wepamba pamunogara? Asi naye anenge ari musatanism? Iye landlord? Naye ainge ari munyaya yacho? Vakanokora tsoka dzamama?
wainokora tsoka dzemunhu iyeye. Anenge achidana namama. Munhu wacho anobva aita sei? Munhu wacho anobva atongoaflatira zvamuchose kana kutokubhloka. Sure. Right. Saka wati wakazofunga kureurura kutaura chokwadi kuna mama kuti ndo zvauri kuita nekuti nhamo yange yarova. Pawakavaudza ko vamwe vako ivava vacho havana kutsamwe? Vakatotsamwa zvoti izvozvi wakatomboedza udondidzosa uyu bhananda kuramba kuma12 cheko ndaigona kutonzwa izwi richitotaura kuti runako wimbai mukatiende. And then obva waita sei? Ndobva ndati handisi kuda, ndotanga kutorwisana nawo pepeyo chiti wakaramba tinokuuraya. Alright. Pavaikudaidza kuti vimbai mukatiende waiudza mama here? Mama ngweyo anenge wakarara. Wanga usingakwanisi kuvamutsa kuti uvaudze? Right. Amai vimbai, mwana ataura iye kuti hanzi ndaimbogona chikoro. Chii chakazoitika kuti atange kudzikira magrades? Ndakafunga kuti zvinogona kunge pamwe iri nhau yekuti paamboshayirwa mari kuchikoro paye pamwe kugara pamwe mwana kumashure. Asi iye pakasarawo nhau dzake ndopatakatozozwisisa. Unogona kutomuerengesa chinapa chavabva kumuerengesa ichocho chinyora pazasi utotadza kuti uchidzokorodza. Ndo zvimwe zvakatozondituma ndimubvise pachikoro pacho paanga ari nekuti wanga wakutoera futa nhambo yavo yaizongonzwa kuti wanga varipo wauya wachiona mwana. Zvekutoti gore raperera akangoenda kuchikoro temu 1 nina ndaomerwa ndakushaya zvandoita sei. Saka ndatoshamisika nhasi atoya achita anzi medhemu wake wari kuti ndakaona mbuya vako chikoro chinyowani chandakatomuendesa. Ndakaona mbuya vako wanga vachikumhoresa wamedhemu. Saka zvimwe zvinhu zvakutondishisa kuti wakaziva nakupi nawo zviri kumbofamba sei. Hanzi mbuya wako akatoti ndikufarisa. Alright. Pane patachikurukira pamasvika pano ndikuda kuedza kunzwisisa, ndikuda kuedza kubvunza kuti imi pane pamati mimi pane paaiti akarara maiedza kumutsa mwana aramba akangorara. Izvo mani zvakazoitika panguva yatatakwa kwataibatsirwa. Nekuti tatakanzi tofanira kumutsa na12 achinamata usiku. So panguva iyoyo wakaona amuka anenge akaita kuvhara kumeso kudai kunge ane light riri kumutocha. Zvezvo kuti unoti hasisiri iye. Airega kumuka? Anga asingamuki. Kana atozogona kumuka anenge akatoita kuvhara kumeso kudai nzeve dzake dzakatoita kakusimuka mudenga zvekuti haunzwisi kuti kusimuka mudenga kutoita imwe shepi. So zvekuti wakada kutaura naye mune muchipesana nanyaya dzedzisiri hope mune muchitopesana nyaya wotozvita kana zvekumudira mvura uchizonyatsopepuka paye ko uchizomuti namata. But zvainetsa kuti amuke. Takazosvika futi pastage yekuti akuchizoreura nhau dzake waiti wakamupa chikafu dai aigona kutoramba kudya. Kochi achisiri chikafu chamandipa matoiswa nyama neropa revanhu achisiri chikafu. Dzimwe nguva aigona kumona achingorowana nemhepo kutange mwana watambaega womubvunza kuti chii wobva kuti ana mbuya vauye nana titi vake vauye ndovananga achidi nachirusa naye pamba changu nokuudza kuti kitsi yatodarika pandiningirikini uyu. So dambudziko tinaro. Saka kubatsirwa kwacho kwanetsa vakuti sekuti vari kuramba vachiuya kumurwisa usiku zvakumuka achingofamba. Izvezvi dzimwe nguva kana akarara nomunzwa achitaura. So anomuka achifamba pamune makarara kutomuka kutofamba mumba akarara iye zvoti wakamushedza atodaire ndotozoita kumudira mvura ndopanozopeperwa wotoradza kuti asi kuziva zvakuita sei zvaari kuita. Dzimwe nguva kana makarara anotaura zvaizvo ndinogona kuzvinzwa ndakararaka. So pandinoda ndinyatsoteya nzewe ndine ndanzwa kuti ari kutaura asi language anotaura ndiizivi. Pona kuti uchinyatsoteya nzewe anobva atizivi kunge ari kutoziva kuti wadi wakuteerera. Pese paanorara anogwina so panotanga kunobatwa neupi kugwina.
dzimwe dzenguva wakagona wakamutsa akagona munga anotokudza kuti ndikutorota upedzi kutotyisa zviri kudai chii chinoitika nai vimbai paunenge uchigwina kana wakurara chii chinoitika hanzi unogwina vanhu tomboziva mama anenge achitonditi uri kugwina chii ndovanhu ndati kugwina muri kunzwa zvenyu migovha chii uri kugwina ndovanhu ndati nhasi tombodza kugwina kwamuri kutaureni sure yeah okay saka ndo zviri kuitika yeah okay saka amai vimbai muda kubatsirwa nei inini kubva pandasangana nenhau dzemwana zvinhu zvakabva zvatooma kutanga hangu ndotoda kubatsirwa nadeliverance kuti ndisunungurwe nemwana uyu bhozi mukufamba kwandaita zvainzi kuti mimi mutoona kusunungurwa unge mwana adi asunungurwa mwana asunungurwa imimi apa muri kubatikana pachimwana ataura iye kuti aikanganisa marelationships enyu hapana kwaisvika asi kuti mhepo yacho ichiripo nanhasi hamufambidzani nemunhu ba chii chinoitika anoramba anokusemai anoita sei aitomboita kana 3 days relationship iyoyo kazhinji zvazvinoita handizvokuti lese ndaona munhu wekufambidzana naye ndikamurota munhu iyeye ane mumwe munhu akafanana naye kutange matwins zvatopera usafuka kuti uchafonerwa ndasi unotoona wakatoblokwa papai hakuchisina chinhu zvakaoma allright saka muri kuda kubatsirwawo vangakubatsirai padeliverance ndiri kubatsirwawo padeliverance yenyu nemwana tuwo vandiri kugara right now ndakatozoitawo pekuti yenga pari pamba pevanhu wasipo ndakunopaza kutonongoita zvichwindizvi pamba pevanhu pasina vanhu pasina vanhu so ndakangonopinda tichakauya chauya pamwe wakandono ndiripa unogona kunditi chengetai so wakazouya ubva wangondipa umwaka wakandipa wekuti ndigare so ndaifunga kuti pamwe ndinogona kuzonawo chekuita kana kungaoshanda kana kudi but zvakatozoita wese zvoita handina kana chandakwanisa kuita so apa takuchinzi chibvai nikwekuenda kwacho handina kana pekutangira pacho handina basa nawe kuchikoro imwana ndiri kutya bhozi last year yacho hana kudzidza akadzidza temu 1 chete okay saka ndohope handiri kuda kuti mwana wangu akwanisa kuramba achiendawo kuchikoro ndiwanawo pekugara kana vana vanokwanisa kundibatsira ndionawo zvekuitawo kana zvemaoko ndidzokere mukushanda allright okay saka vanoda kukubatai vanokubatai kupi vanondibata pa0776 436 allright 409 kana mungadzokorera nhamba 0776 436 409 allright ndopano kubatai saka imimi muchiri kuwirirana here namai venyu kana kuti nemunhu ari kupomerwa nevanhu nehama dziri kupomerwa nyaya idzi ndakarwadziwa ndatombowanani ndaigara nchichema mazvo ese kuti koindawo so ndakangogura tsoka dzangu nekungokatawo communication nekuti neni wacho anotondirwisawo wanouya ndoona sekuti vanenge vanenge vada kutozama kutondinishetawo asi zviri kuramba vanotouya allright mumuri ndimi mega here kana kuti nevamwe handini ndega why you apa mati muri last born in a family of 10 why you handitombozive ndine mwana ndakada kutobotaurirawo mwana wembameda katongo nditi ne evidence yacho here zvaizvokuti hawatozvinzwisisewo zvoti vamwe vanotokurambirai ko baba nyakubereka pandakavataurira nyaya iyoyo akati handizvizivi itai zvamunoita sekuita kwamaisomboita nguva dzese sekuti wagarawo munhu awo yanga asingasapote kana kuita sei wangoti plus munhu wamuri kuti vakange vakasiyana namai wangoti chingoita ise zvamaita mazuva ese allright okay amai vimbaika nyaya yamataura inyaya inorwadza nyaya inosiririsa ende tichinzwa mwana mudiki kudai achitaurawo nemo zvimwe ndatozoita kusefa kani ndofunga tisati tauya pano anga achiita kuita kudedemura kutaura zvese saka unobva washaya kuti zviriko here zvinhu zvakadai kune zvinhu zvakadai zvinowanikwa here iweweka tinovimba kuti uchakwanisa kuwana rubatsiro
sekuya kwawaita pano chawataura kuti kunyanya panyaya yedeliverance panofanira kutanga deliverance. After deliverance tusunungurwe iwe nemwana and then muchizokwanisa kuchiona zvokuita nemabasa emaoko nai. Alright, saka shoko rekupedzisira mhuri yeZimbabwe. Ndangoti kumhuri yeZimbabwe kana kuna vanokwanisa kundibatsirawo ndibatsireiwo. Sekuti ndakashaya anogona kumira nini. Saka ndakatongoita sekuti pamwe ndiri nherera ini. Okay. Saka ndoda vanokwanisa kundibatsirawo kuti ndibude mudambudziko nekuti nguva yacho yareba. Pane makore mangani uri mudambudziko rakadai? Ndichitaura nerangu remwana rotongoti ndakazotanga kuridiscover 2022. 2022. Saka pane 3 years. Yeah. Saka iko norungogara nemwana wako muri 2. Muchingoita zvamuri kuita izvo. Tongorama tiri 2. Alright, okay. Alright, thank you so much amai Vimbai. Munhu waMwari mabva mangu pindawo pane nyaya yakadai. Vimbai waita hako nekuya nditi? Unonamata here iwe Vimbai? Kutopfugama kutonamata kuna Mwari? Kutozvinamatira wega? Paunonamata chii chinoitika unonzwa sei? Hapana zvandonzwa. Yeah, okay. Right, Prophet Elijah vabva vapinda